25 July 2025. Panguva inoi vamwe vobuda vachiti VP Constantino Chiwenga has been captured. Vanotaura zvakasiyana siyana, vamwe voya nepropaganda on the ruling party ZANU-PF vachiti ndimi munosimboti these guys havawirirani or havatauri. After pabuda aiwa this flyer muri kuona read this business dinner aiwa iri kuitika muMatebeleland aiwa the Rainbow Hotel iri Bulawayo. Ndisandapinda mashoko ari kubuda panguva inoi parikunyatsa kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF zvinhu hazvina kunyatsa kumira zvakanaka. Panguva ino even the citizens are confused. Ndiri subscribe or like on the bell icon. Panapa tinoona kuti vakomana vanowanza kupublicize zvinhu zve the ruling party ZANU-PF iri faction loyal to 2030 vakaita sana Mukungunungu nana Snowball Tongogara vanoposta aiwa VP Constantino Chiwenga aiwa these people is going to address as the guest of honor at the Matebeleland business dinner which is scheduled this month on the 25th of July. Panguva ine tikuona macritics vari kuya vachicriticize this move after kuchionekwa kunzi the speakers vari kuonekwa kunzi these are some people vari kuonekwa kunzi zvigananda or people who are pushing for the vision 2030. Panguva ine kuchionekwa kunzi VP Constantino Chiwenga as a critic wevision 2030 nezvigananda. He has been seen multiple occasions kubva kutanga kwegore rino VP Constantino Chiwenga vaiti pasine zvigananda, people who are self-serving, vanhu vanoonekwa kunzi vanongoda kungobenefita sema-allies, but kuchionekwa kunzi the economy is crumbling and ma-citizens vanenge vachistruggle. Panguva ino we do not know, and this move panguva ino tichiona ichiuya VP Constantino Chiwenga as the guest of honor. Recently tirikuona kuti VP Constantino Chiwenga vari kucriticizwa nevanhu vachinzi aiwa munhu asina action, hapana zvavari kuita. But right now we want to see this our business dinner inoonekwa ine the theme yekuti building bridges to vision 2030, kuti VP Constantino Chiwenga is going to be acting against the move or VP Constantino Chiwenga achanga achiisupporta. Mashoko ekuti vanhu ndopa vachinyatswa kuona a true picture ekuti VP Constantino Chiwenga vari kudivi ripi. Imi chimbotoziva mafunguro enyu muri kudivi pamusoro pechitiko ichi. VP Constantino Chiwenga achitungamirira zvigananda. Ndinangomene section medu zamafunguro enyu, musama subscribe.